VP Constantino Chiwenga votaura yambiro inotyisa yekuremedza illegal money changers ose. Aiwa, tsada mina mashoko abuda muzara nhasi notaura kuti VP Chiwenga vari kutosapota the new currency zig. Ava vachiti aiwa toda kuvaka nyika yedu, toda kutransforma nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Ndobva vathreatena mamani changers vanosati mbomuka zviri muchiti muri kuenda kubasa. Tsada mina mashoko vataura ndokapa pano kutibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Chipinda munhu ausonyongwa zakaita zvinonzi VP Chiwenga vataura mashoko okuti mamani changers regerai kumuka muchiti mava kuenda kubasa. Regerai vakomana, hatiri kuti muzotadza kuita upenyu hwakanaka. Maremara vakomana, vanodaro VP Chiwenga vachityisidzira vese vanochinja mari siri pamutemo. Mashoko avataura anoratidza kuti kana vanochinja mari isiri pamutemo vakaramba vachiita nharo dzekupinda mumugwagwa vachichinja mari nereti rinoshayisa mari simba, vachaita zvekurwiswa, kuwadzwa chaiko zvekuti mangwana havazokwanisi kuita kana chimwe chinhu muupenyu. Aya mashoko anotaurwa panapa naConstantino Chiwenga zvotaona kuti aiwa mathreats avavapa vanhu vanochinja mari isiri pamutemo, ava illegal money changers akangobatwa chete aindomunzwira tsitsi nokuti vatota mazvikwanzi tiri kukuwadza zvokuti unotozoshaya future rakura mangwana kuti zvinhu zvichatozovei nokuda kuti wakuwadza nekuda kungochinja zvako mari ziri pamutemo, vanhu vatadza kushanda nesimba. Chimotudzai mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko aVP Chiwenga. Aiwa, pinda mucomment section medu, musangana kusubscribe wolike, tontina on the bell icon.